maurukira nagaranzi inyaya yekuti kubva musi wemanje dzidzawo dzaidya mumunda mama ndichidzidzinga chipiri chitatu dzichingodya musi wechina dzakabva dzauya dzokuparadza munda wese zvakare chakazoita kuti ndikwire dare ndechekuti oswati maurukira akaramba kuti hadzisi mombe dzake achiti ndedzagarandi ini ndokuchina mombe uya nadzo kwamungati tasvika pano patsanura mamwe dzaoswati dzakabva dzaenda kwadzo chibva dzapinda muyadi dzavagarandi kubva dzaenda kwadzo ndobva ndagutsikana kuti ndiwo varidzi vemombe. Inini pamunda wangu wakajigwa ndakadyara 35 kg dzembeu ndakashandisa masaga 6.5 AD ne3 AAN. Vanhu vakandicherera makomba vakandibhadharisa kana ndichiri kuyeuka vakandibhadharisa $50 wakatanga kuchera makomba ekutanga ndobva ndazocheresa zvakare mumera weopside kuofisi neimwe nzvimbo ndobva ndabhadhara mari inoita $25 ndobva ndazosakurisa munda wese ndakatanga kusakurisa nevakomana vekurunhanga ndikabhadhara 55. Madzimai akasakura kumunda ndakapa 20 US nebhaketi rechibage ne5 kg yewheat ndobva ndazotsvaga vakomana Andrew naTerence vekurunhanga ndakavapa $20 nebhaketi rechibage nebhaketi rewheat ndofunga muchidini iri kutraining center kunogara madhukeni. Mombe dzaive 36. chakumbira Primrose Garande kutaura ruzo rwakomerera nemhosva yakupiwa. Primrose achari muno tipei ruzo rwenyu. Ndini munonzi Primrose tone chitupa chenyu. Chinochiita munacho chinotiita kuti tigutsikane kuti ndini Primrose chinoratidza zita mati taurai tinzwe ruzo rwenyu maererano nemhosva yamurikupiwa. Kwidzai izvi baba. Ko dzaigodya sei idzo mombe mazuva ano dzaakuchengetwa? Akadaro ndiani? Anodaidzira ndiani akadaidzira kuti 1 December? Munokwanisa kutaura nezita kuti akadaidzira kuti 1 December? Muri mubhuku rani? Chawenda pana Oswald Maurukira. Tipo ruzo rwako nemhosva yakupomerwa. Waive kupi mombe dzichidya? Mombe dzakasairira. Sei makasairira munguva yekurima ino? Mombe isusu takura tingosairira mombe kuva 1 June. Tozongotibata kuva 1 December. Saka kurava kuti munotogara muchitodyisana makore esara dzichingonozvika kuminda yevanhu mozodibata musi wa 1. Munozviitirei vanhu vanenge varima kava? Munotaurwa nani? Kudhibhi. Asi minda yevanhu mune muchitoiona imi here kuti yakatodyarwa? Munomirira kuti kudhibhi kutaurwe mombe dzichifanodya zvadzo nekuti kudhibhi hazvisazvotaurwa? Because vanenge vachifanira kuti wangoti sosodzendo kuende mimbi. Ani manje?
varidzi veminda kwedzega wanadhava kupinda mumunda makongo sosero kuredi mwedzi inhandiza kwekare ndakangoshanda nayo ndakambosvikawo matorero achiita iwe unotorima here ndotorima wakarima chii asati achigara ndozodyara kutoa 1 December kwete chitsanye kudzinga munhu kwezovera mombe dzodongena manitikomo zvekunda kwawazanda shingo ndowandotozitowakuza farai zvakanaka regai tikumbire mangu vatibatsire kuti tofamba sei kurwara tokumbira mutibatsire kuti tofamba sei ndiwe primrose unobva kugura mombede dzako iwe mombede dzako here ichokwadi kuti munoti muzuva 1 December ndova munotaka kubata munhu saka munenge musvaka here maani makore makari muri matakari una makore makari saka une 50 years ndikupara mhosva hazviiti kuti mombe dzibatwe musuva 1 because musuva 1 understand kuti 15 October vazhinji kana uri mwaka wakanaka mvura inenge yatanga kunata toita kuti vanhu chengetai mbudzi dzenyu chengetai mombe dzenyu handizvere chirosi handiti mutange ndizvo kaizvo 1 December makazviona kudizvo kuti 1 December ndopanotanga right pane zvandadzwa pano nezvakashandiswa naSusan Mudhati. Susan Mudhati tichakumbira kuti uliste zvinhu zvako zvekuri kudai zvawakashandisa munda mako sedare toda kuti tigutsikane uyezve nepakadyiwa kana kuti pakaparadzwa nemombe nezvipfuyo zvawarumaira toda kuti tigutsikane sedare tinoda kuti tisumuke sedare tinana nzvimbo yacho munda wacho wakadyiwa handiti iye muripo muri wairi iwe uri mubekari rigrozo nemubekari 18 iwe uri kari 20 plus 18 ndiani simple arithmetic 20 plus 18 ndiani kukudwa nani nemutanawo zvinoda kuti mombe dzakapinda close to 40 38 mombe dzakapinda munda dzakaparadza ora zvakanaka tinoda kuti mutsukudze dare primrose newe oswald munotsukudza dare natitika nembudzi kuti tinoona pakati natitika mbudzi yedare inoenda $60 $30 inobva kune oswald $30 inobva kune primrose munotsukudza dare nei pakati pesvondo panapa tinoda kuuya kumunda kwaSusan Mudhati tuone tiita assessment yekuona kuti pakadyiwa kwakakura sei munda wanga wakakura sei zviri zvazviripo dare risvike pakugutsikana kuti zvechokwadi munda wakaita sei ukaparadzwa to what extent. At the same time tichakumbira list taiona pano tichakumbira kuti unyurusane neimwe list yako usara neimwe list yenu kuitira next week patitauya zvona munda tozoita arrangement tichipesa nyaya iyi zvipfuyo zvinoda kuchengetedzwa handiti kubva muzuva 15 October ngatione kuti zvipfuyo zvedu zvakadi zvekuchengetedza kune dzimwe nzvimbo ofanira dzivedzo dzikuno vano magadheni handiti vanochengetera mombe throughout the year handisi kuona kuti sei mukuita zvekusairira hapana munhu anofanira kusairira nemasabhweni tichataura nawo kuti mombe ngadzichengetedzwe zvakanaka takutaura nguva kuita sei kusumudza dati touya kusha ikoko toona munda waSusan toto rinouya topedzisa nyaya iyi tapedza kuona munda iwo zvakanaka mufamba zvakanaka